Ndachitarisa nyaya yemudzimu. Mudzimu mweya wewakafa unodzoka kumhuri kuzochengeta mhuri yake. Kare nazvino vanhu vachiri kuita zvemidzimu. Mudzimu unosvitsa vanhu kuna nyadenga, musika vanhu kuna nyadenga. Nyadenga ndo Mwari. Saka kana tikatarisa mudzimu nechiKristu, mana matiro maviri akasiyana. Vamwe vanonamata nechiKristu vachiti chiKristu chinovasvitsa kuna Mwari. Vadzimu vachitiwo mudzimu inotisvitsa kune wetisingazivi, nyadenga. Saka ndoda kumbotaura nyaya yekuti sei vanhu vava kukoshesa chiKristu. Sezvambotaura kuti tiri kunyanya kumanyira kuchiKristu mazuva ano, mudzimu wakurigwa nechiKristu mazuva ano. Iyi nyaya yambotaurwa navamupunga yekuti panozowanikwa pachinzi kwai pava kutengwa mudzimu, nokuti kwakauya kuda vari sekuru vairapa, uyu waimuda uyu wamudawo, zvazobva zvapanduka. Ndozvaita kuti iye zvino tava kurasha mudzimu, nokuti mudzimu wakadero ukawanikwa mumhuri, handiti tozoona sekuti mudzimu chinenge chiri chinhu chakashata. Saka tobva tatizira kuchiKristu, nokuti ndokwete tine zvatinogona ukoko than kumudzimu uko. Ndiri kungotaura chinhu chimwe chete. Kana titi mudzimu chiKristu, kana tikaenda kuBhaibheri, kuOld Testament, tinowana chivanhu chedu chiriko kuna Deuteronomy. Vaitotaurwa kuti chero munhu akafa ari womusingazivi, akafira panzvimbo yamusingazivi, vakuru venzvimbo iyoyo kwai vainda vondopima chinhambwe kwaafira kuti munhu wafira papi, kwai vozotora tsiru risina kumbobatwa naro. Ibhuku reBhaibheri rekutanga mavambo kuna Deuteronomy. Kwai voricheka mutsiba, vogeza mavoko avo. Mwari waiti Mwari tiregererei, hatizina mhosva nemunhu wakafa uyu. Right. Tikaenda zve pana Jesu paanobwinya, kubwinya kwaJesu pagomo. Right. Tinonatsokuona nzinza rake vana Moses naEriya. Mudzimu ndo watoti mudzimu uyoyo uchibuda kwavari ikoko kuBhaibheri ikoko pana Jesu achinzi uyu ndiye mwanakomana wangu wandinodisisa, mumuteerere. Ini ndoda kuzama kutaura neyayo mudzimu. Vanondiziva takafamba nzvimbo dzakasiyana siyana. Mudzimu yaigona kuti tichifamba mumatondo, muchisvika munzvimbo monzi musatanga mashanda basa renyu musina kuona masvikiro enzvimbo. Mazoona masvikiro enzvimbo, masvikiro awa midzimu yenzvimbo iyoyo ndo masvikiro. Ndo vachakuudzai namashandiro omuchaita munhu.